Ndandafoira umba ndakazonyorera. Anokukuwadza inu kuverenga. Unofa uchinyora metsi vanhu vanokukuwadza. Handisi kuti kufunda kwakaipa but pamwe pacho unofira muklasi. Vanhu vanokunyepera pawakabvira kunyora. Thomas ati inini handisi kuzotenda kusvika ndabata mavangashu. Maari hamuna kutenda, atoti haunot believe. But kune vanotenda vamukira mangwanani. Vakasvika kuguva rake vakamuona vakada kumubundira akati usandibata. Saka Mary na Thomas vakasangana. Thomas akasanzwisa nyasha anenge akuchinyira Mary. Kuti shavanotida kukudarika iwe. Sitozvibatiswa. Zvekuti handisanaenda usandibata zvinoudzwa vamwe isi tiri magenerals. Kune vakarambirwa zviri kuitika mauri. Kune vasina kuvaka dzimba seyawakavaka muri pasame salary. Kune vanotambira kudarika yaunotambira iwewe but vasina chavachivha muupenyu. Zvako izvi ndezvenyasha dzaMwari izvi. But kana zvaitika muupenyu hwako une vanhu vaunochinyira kuti musarongeka. Apa pashande kurongeka. Pari kushanda nyasha. Nyasha dzaKristu dzoda kupupurwa. Nyasha dzaMwari dzoda kutaurwa. Nokuti pane imwe nguva takaisa credit pa effort nekuita kwedu. Tine vanhu vatinotarisira pasi nekuda kwezvatakaitirwa naMwari. Gamba ini pandinofamba nesenti kuenda unoparidza kustreet. Kwararo kune mavhenda kunokuvarikwa vanotengesa marobots vaya. Vanhu vaya vaeneni hatinambosiyana. Difference ndeyekuti Mwari vakangoti tsano yemuparidzi. Dai Mwari asina kudaro, chikoro hapana, kungwara hapana. Wasa dai Mwari asina kundidana ndai ndakaparara. Bozi Mwari atozati apa pakadhibwa anofa nenzara uyu. Kana chitsotsi hatigoni. So handigoni kuchinyira vhenda rinotengesa mazembe nemaputi paroti. Iye neni hapana chatangusiyaniswa Mwari wangoti Thomas batawo. Dai vasina kudaro. Ndega ndoziva kuti ndiani wandaitsotsa uyu. NaSatani chaianga akati chaira basa. Ndasiri Jesu Satani watanga asikatombotida futi. Iyo unosvika palevel yekuti hautadzi kwete nokuti unotyika kutadza iyo. Hauna zvekutadzisa. Kuti udane ndonge uri nani ha. Kudhakwa kwacho unotokwereta. Kuti unototadza uchikwereta. Feya wega nhamo yatati nayo feya wega utadze. Unotadza nini? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka. Kuti utora nzenza kuti uende nayo vantu charger. Unoswira usina kutadza zveshuwa kunzo. Saka ndichaya anoshaira basa. Saujana pane nguva yaunojaja kuti andofunga uyu anozvibata zvezvakatomubatawo. Zvikanyatotamba anofanira kuti munhu haana kuzvibatawo yakatobatirirwa nesituation. Kune nyasha hama dzangu. Zvawabatiswa iwewe kune vane shungu nazvo vasiri kuzvibata. Zvauri kutora nyore izvo chingozvitora it easy so. Kune vazvitadza vane shungu nazvo. So ukaziva nyasha, Thomas abata hana zvimwe zvaakataura. Akati my Lord, my God. Akati Ishe wangu. Akaona ushe hwaMwari, Mwari wakazvideredza kusvika palevel yekuti vakaparidza vhangeri rudiwa nemunhu kwete navari kuda.
ravanoda ivo nderekuti akaropafadzwa anotenda asina kubata. Bandokuvati nyangwe riri kwero kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kubata. Vanoti kuna Thomas chibatawo. Kunati vane vhangeri mbiri. Blessed are those who believe without seeing. Vapedza kutaura iroro woti wochiuya ubati. Vadi kuti I'm strict. Ukangoda kuti unotenda nokuti wabata zvishande. Thomas ainyura. But vakazvideredza the other side of God. Kune zvavanongoita nokuti ndimwari. Izvozvo kana zvaitika ipambiri kuna Mwari unyarare zvako. Usade kuti nyepera kungwara nekugona kwese. Kune zvavakangotendera kuti zviitike muupenyu hwako. Nekuda kwekuti dai vakashanda nemaprinciples aripo on the ground azvaibuda. I remember 2006 ndairwara neTB ndakaenda kuNazareth. Madoctors ndandanonoka kuenda kuchipatara. Uza kana uri kunyika unochi ndakaroiwa. Tinonyonzi kufunga zvavaro hysteric. So unotora time uchitenderera maprofita. Chishandirwa uchinzi unanzwa nenyoka wazodi. Ai. Uzoenda kuchipatara wozoudzwa the damage is too much munanonoka kuuya. Matest ese anoitwa chiremba otarisa marecords. Ndakabvunzwa katuna chiremba. Ndiwe here une results akanyorwa apa? Ndiwe tremo A wauya nani ndega uchifamba A. Kunzi azviite. Why? Nokuti vanhu vari mumawadzu ndataenda paNazareth. Vanhu vatori mumabeds mawadzu vatori better than you. Damage iri pauri atarisa ma-x-ray nezvizvi zviri pauri hazvisi worth kuti ufambe. Waifanira kunge wauya nevamwe vanhu vakatotakurwa. Nokuti vanhu vari mumawadzu vatori better. Iwe uya too much. Kune nyasha dzaMwari dziri beyond science. Zvikasashamisa hasi Mwari. Chiremba akazunza musoro kuti izvi ndo zvisingaite manje. But ndiye Mwari angofunga kuti tsano raramai. Situation yako yakatora vamwe vakatofa. Mukadzi aive the issue of blood. Number one thing, asati celebrate healing. Aifanira kucelebrate that she was a survivor. Why? 12 years bleeding is not a joke. Imagine 12 months bleeding. Imagine 12 hours bleeding. Yet akaita 12 years. But achifamba. Zvinouraya vamwe iye akachovha nazvo. Kuna baba vakaine mwana wako kuna Jesu. Vashiwa kuzokomplaina. Zvandakaine mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza. Usakuona ndoda kumakisa mafundiso. Amdara aida ngowaratidza kuti umana basa mukutadza. Ndakaine mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza zvikamubata zvinomuisira mumoto kana kuti mumvura. Alright vatadza. But wadi kumbouyawo kuzotenda. Papi pazvinomuisira mumoto hazvisi kuda kutandara naye. Zvoda kuti atsve afe. Pazvinomuisira mumvura havisi kutandara zvoda kuti anyure afe. Ko kumbopupura kuti zvinomuisira mumoto nemvura asi moto nemvura zvamutadza. Urungoona kutadza kwapasta chete. But moto wacho uruto kuti mwana wako ari kusurvive ko. Dambudziko racho rinenge rozisorova rega futi. Nokuti moto nemvura pane zvinobhalansisana ipapa. Zvikati kumoto akuti ichezvotonodza kumvura. Kuti uone kuti dambudziko racho rinenge rakarongeka zvekuti ari kuchengeteka mufana une mweya wekukomplaina chete. Pei yacho haikwane. Unotoiwana isingakwane. Kuna vasiri kuiwana yacho havashandi. Iwe unoisingakwane inotoverengwa nzi haikwane. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unoziva here kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwekuti unozvikompera neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munorira bvute every day. Uchiita kunzwa story uchigara imomo. Yakarira pasera. Vakatorerwa mota ava vakarobwa. Iwe uchingoti asidai Mwari achindirangarirawo. Thomas, yauri kubata ibatike nyore. Unoita kunzwa nyaya sekunge munhu asiri muno. Manzwira ati
unoziita tiri kuZimbabwe nomanzura unoziita uri mukati mazvo. Asi mwoyo wako unokuti dai Mwari dai vandirangarira. Dai Mwari vandichengetawo vandirangarira. Mauri kurarama muraramike. Amugarike munorema munorwadza. Mune nyaya dzirimo. But une nyasha dzakakuchengeta. Zvekuti unoita nyaya dzekunzwa. Sekunga ugare kuno. Kana zvakukurukurwa unongoti tongozvinzwa ina asanda zvoona. Chinoita kuti usazvione chi kuna anokunjengesa. For thy word is a lamp unto my feet. Mwari unogaidha tsoka dzako. Pamwe pacho unenge watongopfura nepo posara pachiitika zvinhu. Kuti unyatsooti Mwari vashanda nenguva yekuti njengesawo zvione. Unochongoti handatobva ipapo. Ameno chakangoita ndingonyumwawo so. Chaunoti ameno ndochandiri kuti inyasha. Hakuna chinonzi ameno chakangoita ndisuriruke ipapo. Ameno chakangoita ndiregere kupinda mukombi iyoyo. Chauri kuti ameno ndochinonzi nyasha. Thomas yawanzibata iyi ine vaitadza. Kwete nekuti vane zvivi vakakundikana vana kurongeka vaitova neshungu. In life kune vanhu vane shungu, they work so hard and things are not working out good. Kogoita vari reckless and things are okay. Inonetsa kuunderstand the life ipapa. Vanoedza kuzvibata, vanoedza kuita discipline, ndo vanomitiswa. Uya anongonzi ameno notozvati kune muchato next week. Wainda vana vanonyatsoona ine vana. Usanopesera kuti aiwa havasi kuona. Nokuti kana Ruth akurorwa anga akambororwa futi kuMoab, akurorwa futi kuBethlehema, kunoti vari kumudzokorora ichitisati. Maybe ndo vanodzokorora nesimba, but kudzokorora kawo. Mumunda muri kushanda Ruth achinhonga zvakasara. Ari kunhonga ari kumashure semutemo weshirikadzi nenherera. Kurati kumberi kune vasikana variko, but Boaz wacho anenge aone. Ameno musikana ndokushumira ndofunga kwamboianalyze kuti anenge avaona. Vatotora nhingi tiripo, vanotora zveshuwa. Thomas yawabatiswa aishe munhu wese. Especially type yako ine mbiri yekutonzi inodhauta. Nekuchechi kwacho inorovha nokuti pakatomboya Jesu kuvadzidzi that Thomas was not there. Unotozikana kuti unorovha. But there unongoti pfacha nemakomborero ipapo. There ungoswa ndakuenda kuchechi. And the Bible not like the room, madoors anga akavharwa. And Jesus appeared. Unoziva kana madoors are closed, hapana chine flesh chinogona kupinda, panofanira kupinda spirit. But door rakakiwa, Jesu akapinda aine flesh. In other words, chaari kupindira aine flesh, door rakakiwa, ari kuziva kuti kuna asingade zvemweya chete ada zvinobatika. Jesu atopinda mukati, haana rimwe raakanyanyuparidza, akangorova kwaThomasi chete. Bata isa ruoko parutivi. Usafani pambuti Mwari anokuitira zvaunoda, kwete nokuti unoita zvaanoda, but nokuti anokuda. Bible rinoti Samson wakarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze nhasi tomubata. Achibuda mumba imomo akabuda akatakura magedhi. Ipapa akarati akarara kumba kwechifeve. Hapana chakanyanyovanzika stereka. Kurara kumba kwechifeve hakusikuenda kunotandara. Ndofunga uri kunzwa iwe. Haana kurara mutakishop kumba kwechifeve. But achibuda imomo simba rinaye. Simba rinobva kupitsano musiri kunzvimbo chaiyo. Mwari vakangodawo kuti magedhi atakurike. Vanogona kunge vakangana kuti warara kupi. Dai Mwari aishanda nekwatinorara. Ndatopedza.